isu hatinei nekugachira munhu kuti abva kuchechi auya kuchivanhu. Kana abatwa nemudzimu yakanaka ikaonekwa kuti midzimu, hatina dambudziko nazvo. Kusangana zvakare muri Zimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Sokostina akana kuti Pelagia Kwamupurwa muri Zimbabwe. Ndikufara kutaura nemi ndiri pano pamusha paGazebo muri kungopaona pasekuru kana tateguru andudzo kuno kwandauyawo kuzoita nyaya ndida kukurukurawo nayo. Kune nyaya iri kunetsa, nyaya yekuti vazhinji vanoita zvichitendero nezvo zvechivanhu, mumwe anotanga achiita zvichitendero zvakanaka pamberi apo wozonzwa munhu akuti aiwa inda kubatsira muchivanhu. Saka ndofunga masvondo apfuura mukoma Sly Simbi Basa vakanoita interview yavo vachikurukurawo naProphetess Botkata, asi vakubata vachita muchivanhu vachitiwo vakabva mukuita chiprofita vari kuchechi uko, asi vakuita vachibatsira muchivanhu. Saka nhasi ndatiregai ndimbotaura ndimbokurukurawo tichimbonzwawo nevechivanhu vacho, uye zvakare ndokuzivisai kuti sekuru kana tateguru Ndudzo vanorapa zvakare, vane chigaro kuZinata, ndo sekretari vari kuZinata ikoko vanobata variko kuchi variko kuZinata, asi zvizhinji vachange vachizokudzai kuti sekretari zvakamira sei. Ndingozvitaura kuti ndosaka ndati ndiye ndikurukure navo, nekuti tiri kuona kuti nyaya idzodzo vanhu vakawanda vari kuita mubvunzo mucomment section kuti zvinoitika sei kuti munhu abva uku uye vanozomutambira sei kuZinata. Saka ndo nyaya ndazoita pano. Regai ndikuchingamidzei tateguru Ndudzo muchirongwa chanhasi. Makadi zvenyu? Tinofara makadi Sokostina. Ndiripo makadi, aiwa ndiri right zvangu kufara kusangana nemi. Sekuru nyaya ndayo nayo pano, nyaya yekuti inini ndikatsvaka nyaya dzangu ndinozoda kuti ndimbodzifambira kuti ndinyatsonzwa kuti zvinenge zvichifamba sei izvo sekuru. Takaona ndofunga Botkata, Prophetess Botkata ndozvataiziva isusu, asi vakabva kubva mukuita chiprofita vakubata vari kuchivanhu. Pasati pabuda nyaya iyoyo vanga vane wawaifambidzana nawo murume wavo ndovatakatanga kunzwa pasocial media achitaura zvakasiyana siyana kuti aiwa isusu pataita zviya tandakainitiatwa kune kwatakaenda tinoita zvataita. Ini chandada kutanga kunzwawo reaction yenyu mimi tateguru Ndudzo muchinzwa nyaya idzi. Vaviri avanga vakaroorana, pane zvinoitika, pane zvinotaurika vanhu vasiyana, asi ndikada kungonzwa kuti mimi muchinzwa nyaya iyi ichizobuda nemurume wacho makanzwawo sei? Pane pamatanga mataura kuti zvinoita here kuti munhu anogona kutanga ari kuchechi ozopedzesera ava kuchivanhu. Handitika hapana munhu anotanga ari kuchechi. Munhu wese anoberekwa nababa naamai ari kuchivanhu. Saka munhu anozotiza chivanhu akuita sarudzo yake iye ega yekuti ndaakuda kuenda kunoita zvechechi. Handi muri kuonaka? Mukatarisa chechi zhinji dzechipostori, munhu wese anozoita muprofita kazhinji anotanga achidonha pasi achinzi ari kudonha nedhimoni. Mukazvitarisa chero kumapendakosta munhu wese anenge achichema stereki nenyasha uya kunzi ari kuchema stereki nenyasha ari kudi pakupedzesera anopedzesera munhu yeuya akunzi ava muprofita. Handi muri kuonaka? Munhu wese ane dzinza rake. Saka munhu aine dzinza midzimu inogona zvakare kukubvisa kuchipostori ikoko ichikudzosera kuchivanhu. Saka izvozvo hazvina dambudziko rekuti munhu anga achimbori muprofita here iko zvino zvava kuchivanhu, kana kuti munhu ambenge ari sekuru here ava muprofita. Izvozvo zvese hazvina dambudziko, izvozvo zviriko zvinoitika. Asi isusu zvatinoita manje kubandiko reZinata kunotestwa vanhu nekuongororwa vanhu zvinozopa kuti munhu awane matsamba. Ini ndiri secretary for finance, ndiri secretary for finance kuZinata, ndiri mubati wehomo. Saka isusu tinoti munhu angave muprofita angave sekuru anofanira kudarika nekuZinata kuti aongororwe kunzi chiri pari chacho ichocho chii, mudzimu here, mweya here, mutsvene waMwari kana kuti chii. Zvinenge zvichiitirwa nyaya yekuti munoona kunze uku haisi yese midzimu iri kunze uku yechokwadi. Havasi vese vanhu vari kunze uku vanopfeka machira vachiita matare echokwadi. Ndomusaka muchiona kazhinji kunze kunozowanda mbavha,
kuti munhu ndisekuru kana kuti ndimbuya asi hana zvaari kuita munhu ari kutorera vanhu mari kunze ikoko kunogona kutiwo munhu anga achinzi muprofita asi mukatarisa nyaya dzimwe dzechiitika anenge achibira futi vanhu. Saka ndiri kunzwa nyaya yamuri kutaura iyi. Inini ndakaona nyaya yoyaya pasocial media yemukadzi so neumwe murume vari kuita sekunge vari kuva vana muwanano mavo here, ndo zvamuri kutaura zviya. Ini chandoda kuvakurudzira ndechekuti is not papa pari kutaurwa kunzi mukadzi ane kubata kwaakaita, anditi iye mukadzi uyu ava kuchivanhu, handi mapaona. Saka isusu vanhu vechivanhu panotibata maende pekuti kana munhu akange ava kuchivanhu achiteverwa akaberekwa neinzwi riri kumashure rinomusvibisa, zvinoreva kuti chinenge chisvibiswa ipapapo chivanhu chacho tisu, handi muri kuona. Saka kana imi muchimuziva musikana yeye ane kodzero yekuenda mumatare echivanhu, kana kuya naye panapa kana muchikwanisa kuya naye, ende kana mauya naye panapa, ini ndichitoda kuti kunyange pakaita vamwe zvivhitivhiti, kana muchida chero mukauya makawanda nezvivhitivhiti, tomutarisa kuti munhu uyu zvii zviri kuitika paari. Ndine mubvunzo sekuru asati aenda kumberi. Pane pamati hazvina kushata kuti munhu atange achiri kukereke achizoya kuchivanhu, asi tinowanzosangana nenhau yekuti imi vechivanhu nevanhu vemachechi munoita sekuti umwe anoti umwe ari kushandiswa nemweya yakaipa. Kazhinji kacho vemachechi vanoti imi vechivanhu madhimoni munoshandiswa nemweya yemumvura. Saka vanhu vanozoita mubvunzo wekuti zvinoita here kuti munhu ambotanga muchechi ozouya otanga kubatsira vanhu ari muchivanhu, anenge asisashandisa here madhimoni kuti kurapa vanhu? Toda kugara taramba pfungwa dzevanhu dzoti kwanzi toshanda nemashave emumvura. Mwatasa vanhu vese vemachechi avanda vanobhabhatidza vanhu mumvura, vanenge vachiitei momwewo, handi muri kupaona. Saka izvozvo hatiregedze kutsvibisana chete kunoitika papa kwekuti munhu akaona ndakapfeka mahembe dzechivanhu dzemudzimu dzakadai anotobva atoona uroyi, handi muri kuonaka. Asi munhu akaonekwa akapfeka hembe dzakadai soidzi unobva waonekwa sengirozi. Asi chinhu one icho chachiya, hazvina basa kuti munhu abhenga ari muprofita, nokuti zvinhu zvinoitika ndezvekuti midzimu inosarudza munhu wainoda mudzinza kuti uyu ndio watoda kuti abate matare, handi muri kuonaka. Saka nogona kutongosarudzwa iwewe utori muprofita wakutosiya izvozvo wakutofamba neizvi. Saka zvinhu zvinoitika manje vanhu vechikristu vanokritisaiza zvavo chivanhu nekuda kwekuti vanenge vaine muonero wavo vachitaura kuti vanhu vechivanhu vanoshandisa mushonga vanodi but kada kutarisa maprofita mazhinji ane tsvimbo, andiri kuona tsvimbo dzadzi yamishonga yaye itori mishonga yatanamati takatoisa tsvimbo yake mvura opa munhu onzi imwa, munhu omwa opora arapwa. Asi kuti zvaitwa nekuda kwekuti munhu akapfeka gemenzi chete ari kuti ndiri kuprofita kana ndiri kuita zvechivanhu kana ndiri kuita zvekuchechi, handi muri kuona. But ukatarisa process yacho yese inenge ichiitika papa healing chivanhu chese cheche. Mvura inodzida kuchera mvura inoerera, mvura yaya inofamba nemune mishonga yakawanda, midzi yemiti inotora mvura, marukwama emuya, matombo acho yachipondora miti, mvura yese inenge ichera inenge itori mishonga yaya inotori nemishonga papa munobva apora nemishonga yauya achikukurwa kwese kune mvura konzi namatira mvura yakaporesa munhu. Ini ndoda kudzoka panyaya yangu hamuna kunyatsondipindura nyaya yekuti pari kubuda ma-allegations rekachiti murume wacho ndiye ari kutaura kuti iyai mudzimai uyu abva kuchiprofita chaanga achiita ndokuuya kuchivanhu. Pari kubuda nhau yekuti zviri kunzi iye vakaenda vakanotora mishonga yavo vakasacrifice vakainitiatwa kwavakaenda kunyika kwavakaenda. Zvino vanhu vari kuita mubvunzo yekuti imi kuchivanhu kwacho munhu akadaro munomutambira sei, munomugamuchira sei, achitobva neizwi iroro riri kutaura richitaura kuti aiwa munhu uyu ane zvaakaita ende zviri kuburikidza zvichibudiswa newaanga achifambidzana naye. Saka vanhu vari kuti aiwa vangu vari vaviri pamwe ichokwadi pamwe kunyepa, hatisi kuziva vaviri ava, asi sitangonangana nepekuti saka achagamuchirika sei chichiya takanaka nekuti anenge akubandiko rechivanhu kwenyu kuzinata uku anogamuchirika sei munhu iye. Isusu kuzinata hatigachire munhu nekuti wataura iwewe kuti unopoterwa, wakati wataura iwewe kuti unoprofita, handiti munhu anotouya otariswa oongororwa, handi muri kunzwaka, kwakuongororwa kwemhepo, kwakuongororwa kwemidzimu, kwakuongororwa kwechiprofita.
zvinenge zvabuda ikoko kuti kubandiko redu isu rezinata pakutesta kwatinenge tichikuita nekukuona nekukusesha kukuvheta matara ako takamira sei ndo zvinozoita kuti ugachirwe upuhwe tsamba kana paine munenge makaipa meze zvinobuda zvese izvo pachena kana muine moda kugadziriswa wotoudzwa kuti gadzirisapa isu hatinei nekugachira munhu kuti abva kuchechi auya kuchivanhu kana abatwa nemudzimu yakanaka ikaonekwa kuti midzimu hatina dambudziko nazvo kunyanganga munhu wekuchechi abvawo nekuchivanhu asi ngavawo kuchechi akauya futi zvakare kuzinata kakatestwa akaonekwa kuti shuwa zvaari kuita zvinhu zviri pachokwadi hatina basa nazvo munhu anongopuhwa tsamba asi chinhu chikuru chinenge chiripo kuchenurwa ndokunge waonekwa uine zvawinazvo kana uchinyepera tongokuudza kuti apa pamuri kunyepera muri kumhanya mberi kwemhepo ndizvozvo nokuti mudzimai uyu muinterview yakaitwa namukomaslai aitaura kuti iye kumusha kwavo zvakabikirwa doro zvese zvikaitwa saka akutokwanisa kuchidedza kuti vanhu vauya abatsire muchivanhu tisingazivi kuti manje kuyenyu processi anenge achifanira kuzoya achiita zvakare kuti mumuchenera kuti zveshuwa akukwanisa kushandira nekuti iye ari kuti zvakatoitwa musha kwavo mudzimu yacho ikatodedzwa doro rikabikwa sezvikaitwa doro rinogona kubikwa zviriko izvozvo mogona kubikira chikwambo futi kusaziva kuti akanga achitungamirira basa racho ndiani nokuti doro haringobikwi mumusha doro haringotini ndoti panapa ndakutopoterwa vanhu uyai muungane panapa ndibikire doro ndire mudzimu vanhu vanenge vaine vana vavo kana hama dzavo dziri kuti dziri kupoterwa musangokurumbidze kubika doro uyai kuzinata nemunhu wenyu oongororwa ochenurwa mopuhwa chivimbo chekuti zvamuri kuita izvozvo ndizvozvo hera zvokupei dambudziko rini mangwana ani muri kuona mutaura panapa kuti akatobikisa doro kumba kwavo akadii handiti asi patoita murume wacho ari kutaura kuti zvese zviri kuitika ndezvesatanism handi muri kuonaka apa kumusha doro rakaita sei rakatobikwa asi apa kunzi ndezvesatanism saka tiri kuti zinata iripo kugadzisa nyaya dzakafanana idzodzo unotariswa woongororwa woonekwa kuti chokwadi munhu ane mudzimu shuwa munhu mudzimu gachirai mudzimu wenyu pai mumusha wototungamirirwa basa rako iroro naseku kana nampuya vezinata zvotofamba zvimugwara rakaita sei rakanaka mudzimu wosimbiswa munhu otorapa. Alright, ndinotenda sekuru. Vamwe vanowanzoita mubvunzo especially vanenge vachinzwa nyaya dzinoita nezinata. Vachiti saka vamwe vari kuzobuda vachiita sekuti vari kunyepera vanhu vachiita mabhidhiri nezvakasiyana siyana. Vanhu vanenge vakanyatsotopfura neprocess yezinata nekuti kune vamwe vakungomukana sekuru chimusoro pano ozonzwa munhu abirwa ozonzwa munhu azorombeswa asinganzwisisi saka vanhu vari kuti iyo zinata yacho iri kunyatsoita basa rayo here kuti vanhu vakungomuka ari pano akutongorapa ari pano akudai zvinhu izvozvo ati muri kunzwa nditi vanhu vakangoona n'anga vanototarisa vanotofunga zinata mumusoro mavo ati muri kunzwaka ndazvitaura pamai manje ndikati havasi vese vana mbuya nanasekuru ari kupfeka machira kunze uku vechokwadi ati muri kunzwaka vazhinji vamwe vacho vanatopfuura nekuzinata uyezve ikodzero yemurapwa kuti akasvika padare rasekuru abvunze kuti sekuru mune matsamba here hazvirambidzo zviya uyezve tiri kuuya kunana sekuru nanambuya tichitarisa kuti mune matsamba here makarejista here zvakafamba sei zvakadii nekuti nhamba yevanhu vari kubirwa kunze ukuku nevanhu vari kunyeperwa yakurisa munyika ani muri kunzwaka munhu anozoenda paanobatsirwa chaipo dambudziko richipera asisina chinhu apedza pfuma yese kuti pfuma yese yapera munhu aendeswapo saka end of the day vanasekuna nambuya namaprofita ari kutoisa urombo kuvanhu nekuti vari kubira vanhu ukatorerwa 4,000 panapa ukatorerwa 4,000 asi panapa unotorerwa 2,000 mangwana unotorerwa 5,000 mangwana unotorerwa 500 imari iri kuenda for nothing kai hapana zviri kubatsirika nazviri kuitika pauri ndakupindura aiwa mandipindura nekuti mubvunzo iwoyo ndinogarosangana nawo vanhu vachiita sekuti vari kushaya kunyatsokutenda muzinata nokuti vanenge vachitiwa zinata yacho haina chairi kuita saka pane nyaya iyoyi inyaya iri kunetsa kana pasocial media vamwe vari kuti vanachamugamuchira sei nekuti munhu wepari kubuda nyaya dzakawanda dziri kuasosieta naye nekuti ane zvaanga achimboita saka tauya pano kuti imimi munyatsotitsanangurira kuti achagamuchira sei asi mapatsanangudzo nekuda zvedu kwenguva yedu nakuti titaure tichikurukura ndisi kana mune mashoko angu ndeyekuti imimi kana muchimuziva munhu handidika kuti vanhu ava vane mibvunzo vapindurike uyezve mhuri iyi
ibatsirike. Handitika takasununga munogona kuuya naye nemhuri yake vanouya panapa. Dare rake zvoitwa pachena. Vane mubvunzo yanoda kuzobvunza vozobvunzawo zvavo zvavanenge vachibvunza asi vachiona maitiro atinozviita sei azvinenge zvichiitwa. Mashoko angu ekupedzisira ndekungoti inini tate Gurundudzo tinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Vane makomarara, vanozvipa muviri, vari kunetswa nezvikwambo, vari kunetswa zvine chekuita nechivanhu. Aiwa, dare rakasununguka ndipo panopatiri. Tinogamuchira ndiwo Sekurundudzo tanga tichikurukura chida kunzwisisa nyaya idzi kuti because nyaya idzodzo vakawanda vazhinji vari kubva muchivanhu, vari kubva kumakereke vachienda muchivanhu, vamwe vari kubva muchivanhu, saka zvakuita sekuti vanhu havachanzwisise kuti zvakamira sei. Asi Sekurundudzo handikwanise kupamhidzira vapatsanangudzo kuti zvinofamba sei, zvinoitika sei, vati zvakare kana iye vacho vachida kuti zviitwe pachena pachivanhu, kuti mugamuchire kuti zvinotoitika kuti munhu anogona kubva mukuprofita muchimuona kuchechi mozomona kuti ndakubatsira nekuti ndomubvunzo yamanga muinayo vazhinji venyu mucomment section muchibvunza kuti zvinoitika sei. Asi ndomubvunzo yapindurwa pano muchirongwa chedu ngatidzifambirei. Natate Gurundudzo wata zvakare vakati vanorapa zvirwere zvakasiyana siyana zvavadoma. Namba dzavo zvakare kana muchida kuvabata une dambudziko rauinaro, namba dzavo ndidzo dziri pascreen, unongobata Tate Gurundudzo mubatsirikana. Sikarega ndikutendei nekuona chirongwa ichocho, ngatidzifambire zvakare. Musakangane kulike, kufollowa nekusubscribe. Uyezve mukaona nyaya dzinonakidza, dzinokatyamadza, dzinotyisa, dzinosekesa, muchida kuti ini Sokostina nesimbi yebasa tisvike ipapo, namba dzedu ndidzo dziri pascreen, munongotibata tinobva tasvika. Chisarai zvakanaka. Until we meet next time. Bye bye.